Hopefully. What is Ndiane zita? Mata Piri. Mamona seko Mata Piri. Hopefully mamona say Mata. Isiki boy rei. Kani anoti inini Mata Piri amiri. Uye panapa. Kana uchizatu no challenge Mata. Kana uchito no challenge Mata, unozimirira weka. Uzimirira. Wipi Mata ati ndudautsamba nezera rangu. Rekatuone aripera akwanza kufika. Kuti angafike? Peno. Uyatone simuza. Uyatone mwana. Uya nepana pambere hapa. Uyatone. Uyatone. Uya. Uyatone. Mata anopedza masports. Anofarisa masports. Pane here vane mibvunzo pamusoro pechirongwa checensus 2022. Kana pane vane mubvunzo mogadzirira nokuti ndichakusvedza. Inokuda siki baba. Bweresa kabhegi tira pansi. Tira pansi kabhegi. Uri sei? Uripo unonzani zita rako? Rutendo Maulani. Wabva kupi Rutendo? Wapi zone 6 andika. Unogona kutamba siki bo. Uruno challenge Mata. Zvekutopedza masports. Wati Rutendo? Rutendo adiri kupedzera nguva pana panditika. Ndatona. Simuza tone simuza. Uya tina chibanguza. Parikukiza abagari. Chitipa ni uresh. Sigi. Oh no. Mati Rutendo aite sei. Auya iko. Sikugona kutamba. Amusi kugutsikana. Na Rutendo. Mati siki asikugona bo. Rutendo baba tora kabhegi please, tora kabhegi usasiye kabhegi. Pane ari kuchallenge uyu. Right. Upi? Tiri kufuna one ano challenge. Tikufuna mmodzi basi. Ayo tarisa kani upi? Aripo ere. Upi? Uyo. Nokupedza uya kuno kutoni. Ayo. Bwera. Uyu. Alright, mese uyaipa nibasi. Uya muri team. Baba Makumbe, sikwedere pano. Right. Sikwedere pano, mirai pa side up. Iwo unonzani? Wabva kupi? Zone 6. Alright, uni makore mangani? 13 years. Nice one. Unogona siki bo? Right, aiwa bo. Ko iwe wango singonzi nevanhu. Uyu unonzaniko? Rumbizai.
ona calmness ya kudzikama rumbidze unonzi rumbidze yani unogara kupi zone 6 unogona kupedzera Martha masports unoona kuvharidza zvonoti Martha haonekwe ndiri kukumbira wane mibvunzo kuzimusasi ingosimudze maoko tikone kuti muri papi pane zvamungada kunzwisisa pamusoro pechirongwa chokukauntwa chokuverengwa kwevanhu ingosimudza ruoko ndichakudai baba Makaza nababa SG apo mandima mozotibatsira vanhu vozouya padhuzi vane mibvunzo vachibvunza ve36 vari panapa right tiri kumbira waka kuti vangopinda vari 2 vachirova sikipo toda kuona anosara naMartha simudza tone my DJ don't make a sense. The Dura and the Timber never sense. The Pinda catch up and the carry tense. The Razi Pira Magents. We should have one teacher Kubuza. The Uya Tina Chibanguza. Paribukiza Ababari. Chidipani Uresh. Sigi. Oh no. Census 2022 munoti kudini? Be sure to be counted. Census 2022. Mati aripo ere challenger ya Martha. Aripo ere anogona kusaiza Martha ba. Upi. Alright, ngatingovhota tosara naari kuchallenge Martha then tobvunza toshedza vanhu vari kuda kubvunza mibvunzo tobva tapinda mufinal yacho. Right. Mira Martha, mira reka kwe. Alright. Ayo ungatizanza nditize vana naMartha. Hai. Watu unonzani? Quality ndizo. Quality. Census 2022 ikota uye ikoko. Mati quality, ana quality, mati Census 2022 ereka tauye ikoko. Abwere. Hanzi bye hanzi uya. Koko zati sisa unonzani? Unonzani mwana? Rumbidzai. Kula zimdara. Alright, so pana Rumbidzai Census 2022 ereka na kuti auye ikoko. Census 2022 yakata uye ikoko pana Rumbi. Vari kuti Rumbi agona simudza maoko mudenga tone. Vari kuti Rumbi atadza simudza maoko tone. Mira pasaiti mwanangu. Matishe zalenda auya ere ndiri kuona vapindira. Right. Vane mibvunzo vaende vapi? Ndiri kuonawo 3 vekutanga chete. 3 vekutanga. Amai vane yellow nemukoma wangu mukoma wakasimudza ruoko ere neavo